Iyo. Ndiye muzukuru nyapetuka mudare tateguru. Iya. Abhabhura wayo. Haiwa manake nai. Akambosvika pano nenhayo kutsvaga pfuma. Ndiro. Kwanza zvako muzukuru. Kwese sekuru. Wakaita wani kona iwe mkwerewe. Anzokadiwo muzukuru nasekuru. Yeka ndiwo wakatekaira mutunhu murefu kawapetuka kumatare nhazi. Anzi kudzoka kwawaita wakafamba mutunhu murefu. Ndinotenda sekuru. Harina maipe, iwe ndiwo unondipa mhinduro pano. Anzi hapana chakaipa, ndiwo unonditaurira kuna sekuru kuti wasangana neiwe. Pakutekairawo kwawakaita kubva pamayambo uchitsika padendemaro rangu pano. Anzi mafambiro awakaita kubva pakutanga uchisvika padare pangu pano. Ndikateneka nkani yako pano iwe ukaita nhenda shure kuenda kudumba kwako. Anzi ndakakuitira nhau dzako iwe ukadzokera kumba kwako. Zvino iwe ukanoita nhano dzakadii ikoko? Anzi zvino wakafambawo zvakadii ikoko? Ndipange timbe. Anzi tsanangura kuti nzwe. Une chawaona chakuipira here pahana yako? Anzi pane zvakuipira here, pane zvawakaitirwa nasekuru? Aiwa sekuru ndinotenda semabviro andakaita pano ndichienda. Iya. Zvinhu zvakanofamba zvakanaka sekuru, ndiwo mabhegi angu andauya nawo aya. Ndakanoita sematauriro amakandiudza kuti ndinoita. Iya. Ndiwo aya mabhegi andauya nawo aya, ndangomuka mabhegi akane mari kudai. Iya. Rimwe rine maranzi sekuru, ndaona rine maranzi nema-US. Ndiro riyera ndakakudukurira mwashewa ndikati iwe. Anzi ndoriyera ndakakutaurira muzukuru. Rega kufananidza nguo nedzatarubva. Anzi ndakakuti rega kufananidza nguo nedzatarubva. Iwe wadai watateguru tangai maita kuti gwati rangu ribude ndipo pandinouya ndoripira. Anzi iwo uchitaura pe uchise kuti tangai maita kuti pfuma yangu itanga yabuda ndozoya ndoripa. Ndikati aiwa iwe ita nyata chete. Anzi ndobva ndakuti iwo muzukuru nyarara chete ndonoita sekuru wakwangu. Zvinapa nhasi zvaitaka zvabuda pachena. Anzi nhasi hazvina kuita naye muzukuru izvi. Aiwa ndinotenda sekuru, handina chekushora sekuru, ndinotenda. Iya, zvino iri radanhiko rako rawakuita pano. Anzi aiwa apa radanhiko rako rawakufanira kuita naika. Ndakukudzosera muchanza chabwere vangu. Anzi ndakukuendesa kuna vazukuru vangu uko muzukuru. Kana ukange wahwerekedza nawo mukadukurirana pazvishandiswa zvese nejeredzwa rakasara. Anzi motaurana pazvishandiswa zvasekuru zvakasara. Iwe unenge wakutenderwa kunyashuka zvako kutakura nhava dzako. Anzi unenge wakubvumirwa kuti unotakura zvako mabhegi ako oenda zvako. Murawo wangu wandikadukura ndiwawo pana handachinja mhiko. Anzi mhiko dzandakataura ndidzodzo hadzichinjwe naika. Chiramba gumbo panze gumbo mumba. Anzi chiramba gumbo panze gumbo mumba ndizvoka. Wapanzvapo. Anzi wapanzwa ka. Ndo rinoitwa kana uchinge wafunga kudya rangu pano nokuti rine zviyerayera. Uchinge wafunga kuita zvangu inokuti rine zviyerayera. Ndiro. Ndinotenda sekuru. Zvino iwe nyashura mupwere wakoyu. Anzi aiwa zvino unosumuka zvako muzukuru. Apa wakuenda kwapwere vangu vachana unosorera nkani yako ikoko. Anzi uenda unotaurira nhau dzako ikoko naika. Ipapo ndo pavachaita kuti iwe uve neukama negwadhi rako wakuenda mbiri nekurarama. Kuti uchigezwa uchisangana nemari yako zvako uchishandisa pakurarama kwako ndizvoka. Ndiro. Ndinotenda sekuru. Iya. Anzi unosumuka zvako muzukuru nasekuru naika.